Ini ndinoitwa Munyaradzi Jakarasi. Ndinobva kucheuchi kuChinhoi. Ndinorima ndiri pafamu rinonzi Kapeta Romwe, plot number 43. Isusu tiri kufara nekudawo kuti kubvawo tichizvarwa navabereki vedu vakasunungura nyika ino tanga tisingatozivi chinonzi forgery yacho, asi nekuda kwokuti vabereki vedu vakaenda musango ropa rikadeuka, vamwe vakatsakatika titovazivi, asi isu nhasi uno taakurima forgery yatanga tisingazivi, tichiuyawo kumaflow sezvizvi. Vamwe vacho tatisingatozivi harare yacho, asi nekuda kwekusunungurwa nemaWar Veterans nehurumende taakuzivawo Harare, taakukwanisawo kutenga zvatisingakwanisi kutenga, taatisina chatinacho. Takangouyawo munzvimbo pandikabva ndandiri seni kuChinhoi, ndakauya ndisina chandinacho, ndine machira chete, asi ndakakwanisa kupinda muvhu ndikarima. Ivhu rakasunungurwa navabereki vedu nemaWar Veterans. Independence kumurimi wechidzimai yakatikoshera pane zvakawanda, kuti tinowane kusununguka kuita zvinhu zvedu vanhu vechidzimai, nekuti takava tine kusungirirwa tiri kumashure tichidzvanyirirwa, asi nekuda kwekuzvitonga kwatakazoita kuzere zvakava nekutisunungukira kuti tiite zvinhu zvedu vanhu vechidzimai. Indonzi Nathan Dzeke, ndabvawo kuMount Harwell semurimi wechidiki. Sezvatakuenda kuindependence izvozvizvi, ndinotenda inini vakatirwira usununguko, vakaita kuti Zimbabwe ive yakanaka saizvozvi, ive senyika yedu ine huchi nemukaka. Zimbabwe tinotenda vakarwira hondo kuti tigokwanisa kuwana usununguko irwori, kuti tigokwanisa kugorima tichishandisa ivhu irori ratiri kushandisa, tichitora mari saizvozvi. Ini ndoitwa Garigai Mateke, ndinorima ndiri paHeadlands area Mugadza. Takamira pazvinezvi tiri kugadzira independent. Tiri kutotenda zuva irori kuti rasvika, ndo zuva rakatisunungura kuti tikwanise kurima kumamunda. Vana baba vedu vakabatawo munda, tikazosvikawo isusu munda yabatwa kuma80s. Saka nanhasi ndo kwatiri tiri kurima tiriko, tiri kwanisa kuwana gore redu rokuraramisa mhuri, tichiwanawo mari vana vachienda kuzvikoro. Saka toda kutenda hurumende yedu iripo kuti dai yaramba yakatishingisa, yakatitungamirira. Ndofunga zvakawanda zviri kufamba zvakanaka, even kumamunda kwatina chiri kunetsa. Tiri kwanisa kurima forgery, gore redu rakanaka, tichiuya naro. Chiripo chete chatotenda kuti hurumende yedu yakatisunungura kuti tikwanise kuita zvatinoda. Even wani wamba chidzimai vakasunungurwa futi tokwanisa zvavanoda. Saka tiri kufamba munzira yakatinakei zvazvinezvi. Ndiri murimi anonzi Sifas Chiyanike, ndabva kuGuru weSouth. Ndiri pagadziro yekuti tiende pazuva rokuzvitonga kuzere, zuva ratikawana kuzvitonga kubva kuudzvinyiriro mabhunu. Tinotenda nokuti zvakatisunungura, taakurima forgery zvatanga tisingabvumirwi kuita isu vatema. Tiri kurima forgery inova ndeiri kutisimudzira pakurarama kwedu. Musika yedu iri kutigamuchira zvakanaka, iri kugamuchira forgery yedu zvakanaka. Tiri kuwana mugove wedu nonguva. Zita rangu ndonzi Tendai Mukosera, ndobva kuHeadlands Pfumoi Group. Tiri kufara nekuti tiri kugadzira zuva redu reindependence, kuona kuchitonga nekuti independence yakatinakira pakuti ndopa takaona kusununguka, pekuti tinofamba hapasina achatibvunza kuti kufamba nerodhi haibvumidzwi. Takufambawo zvatinoda tichizviitirawo mabasa etinoita emaoko nezvese nekurimawo. Takurima zvatinodawo tichizvitengeserawo pasina kushandiswa neudzvanyiriwa itaitwa nevarungu. Tichishanda tichirimiswa chidii, takukwanisa kuchizviitirawo pachedu. Tinozvitenda nekusununguka kwatakaita nekurwirwa kwatakaita nemagamba edu, tinge tichisununguka munyika yedu yeZimbabwe.